tikabona ndani chimuziva chete ndamutarisa face yake zvakanaka ndichizoti imbavha iyi anga display isapasa aise pasi Tony bag rako kanyoye acha dinaro aya nomafona anga apa ha tichisuspecta vanhu vasi anoba muno chituzi vanhu vakutosuspecta vanhu vasiri vanga apa mafoni achena Zakari mudedzi mafoni. shamwari muri kuisa ripoti shamwari iwewe uda kubatsira ka uda kusiya pana pamusana kwauraiwa nevanhu zita rangu ndeitwa Kingston Mapupu mutori wenawo wakambomunzwa ndinosenza kusita FM Zimpepa ndikakusiya pana panorohwa nevanhu uda kunokusiya kumapurisa tokutakura here aiwa ari kunesa ripoti yacho nditora takurwa naunosara uchiuraiwa pano ndokutakura here ndiende newe awanikwa panhamba chi